varikutongana vane vakomana 4 asi makesi akasiyana asi mumangari ndivo vari 1 saka nyaya dzacho dzine vanhu 4 varipo saka tichangovaneidza ka1 Liberty Mfudikwa uya Jeff Mapfumbo ndiye yakatifanana nazo kupindura vari padhuze Isaac Mapfumbo Tino Gapa Papana ko Inopika pamberi pamwari. Taura dari achave chokwadi. Isingapedzere dare nguva. Sapedzere nguva dare. Chireva nhema. Mwari batsirei pamashoko angu. Varipekedza dare redu. Andi avakomana vari 4 nai. Baba muri kutanga ini. Suza rekoronyoro rudyi. Motaura mune zita renyakazara kujimani. Yaitopika pamberi pamwari. Mazuva ndataurira dare rino. Achave chokwadi. Isingapedzere dare nguva. Ichireva nhema. Vandibate pachokwadi ndakudza dare. Varipekedza dare redu. And the next, suza rekoronyoro rudyi. Taura zita rekujimani makazara. Nopika pamberi pamwari. Mazuva ndataurira dare rino. Achave chokwadi. Isingapedzere dare nguva. Ichireva nhema. Mwari chindibate pachokwadi ndakudza dare. Achigara ipasi. Sunda roko saka bega ko pasi akakoshera zvakanyanya nazvona sunda roko ruji ndinopika pamberi pamwari mazuva achataura dare rino achave chokwadi ndisingaripedzere nguva ndichirirevera nhema mwari basa pachokwadi chandakudza dare vanhu vedu kunombera ka rajadei okupedzisira taurai zita rakazara ndinopika pamberi pamwari mazuva achataura dare rino achave chokwadi ndisingapedzere dare nguva ndichirirevera nhema mwari chindibase pachokwadi chandakudza dare vanhu chedu ombera zvinooneka motaurisa kremu kremu sekretary kremu iri kuti yakafanana pavese 4 asizosiyana pakutsanangura zvakuita nokuti yakaite munyaya yacho. Nyaya iri apa ndeyekuti 5 days chimanja kutakana 1 uri ndo mumangari vachimhangarira vakomana avo 4 asi kremu yavo iri kuti kuna Liberty uya utsanangure rudzi rwemunyengetero wakaitira murume wangu uyo akazoshaya abva kumunyengetero chakaitika pavarume ava vanonamata vese vari 4 vava kuchechi. Saka pane zvakatoitika mumwe nomumwe pauprofita huripo kuti chii chakaitika chichatsanangurwa naamai avo nomumwe nomumwe chakazoisa kuti vambobva ipapo vachienda kunga ndobva vasvika kunofa. Saka amai vadzopa nenyaya ndo vachazotsanangurwa kuti uyu akada uyu akada. Maita henyu amai dare rinokupai mukana musanangure nyaya yenyu muchinangana munhu 1 by 1 chida kutangana nababa andei pamusoro weDirani. Ini ndiri kumba kwangu ndobva ndasumuka ndichienda kwamadziva baba ndakavasiya vari pamba. Friday ndatoparadzana baba vachienda kumasoro ndichienda kumadziva kwapera kwainovakwa makuru. Ndadzoka musemandi baba vakanditi mai Chimanja kuuya mauya zvenyu asi minamato yandakaitiswa kumba kwaAbraki ndichiita munamato pamusoro parizini munamato yacho yakandinetsa ndikati yakanga yakaita sei zvikanzi zvandakaitwa zvokunzi ndakanzi inini ndiende pamhararano ndonotsika tsoka yangu. Kana ndatsika tsoka yangu tsoka iyoyo ndoyanayo ndopa muprofiti obva oshanda nayo ndokuti tisunungure mwana uyu ari kurwara.
ndokubva ndati inini makamuri vangani imimi pamakamu chiitiswa izvozvo semudare imimi makamu chiitiswa muri vangani zvikanzi inini naArozo vakashedzewawo vakanzi maArozo musabate pamuti mbiya yakanga yakaiswa pamukonde zvikanzi munonwa chete kudai musabate mukabata munobva madonedza chi munhu Arozo inwai mvura nomuromo kana manwa mvura nomuromo mobva masvipira munhu uyu momutenderera mobva masvipira ndo munamato yatikaitiswa amaichimanja ndakati wow ko iyo zvinhu zvese izvozvo zvaiitwa kuti imini makama kunzi ndimi makauraya munhu here kana kuti pano chamakaita chamakaonekwa nomweya kuti imini muno chamakaita pamunhu zvikanzi handisi kuziva amaichimanja yanga iri mande munamato waitwa musatati ndokubva tatobika sadza doma ndobva tacho manheru ningi usiku kuma12 baba ndokubva vadona pambedha tanga takatorara pambedha 12 kudzo usiku ndokubva vatodona baba avachataura avachaita sei ndakabadza light ndikati baba ndavanyegandishedza baba mudiki ndokunoshedza baba mudiki uyamoni zvaitamukoma haachadaira haachaita sei ko chii chaitika zvikanzi ndikati amen ndokubva baba mudiki wauya wabva waedza unopawanokwanisa vatadza izvozvo ndobva takavatakura baba ndobva taenda nawo kupachanza tabva nawo kupachanza tikabva taenda nawo karanda ndokwawakazonoshaira saka pesa apa inini ndanga ndichifanira kunge ndakauya kudhara ndakazoenda kuna Arozo vati vakanumisa muteyo pamwe chete nababa vakanga vasipo vakabva kunwisa mvura iyi vakabva vapaira munhu ndokubva vabva vanzi munamato yapera vaenda kumba kwavo ndobva vasvika bva vadonhawo ndobva vatakurwa nevana vavo ndobva vaenda nawo kuHarare vaningirika vakazodzoka musi China unowe ndopandakaenda kumba kwavo ndikavabvunza ndikati baba mukuru imimi bounyatsonditsanangurirai munamato yamakaitiwa kuti yaiva ipi Arozo vakanditsanangurira izvozvo ndakobva vanditsanangurira ndozvandakaitwa saka ini ndangosvika pamba pangu ndichingozendama kudai pamuti ndikabva ndadonha ipapo handina kuzoziva kuti chii chaitika kana kuti chii chaitika ndakazongotakuona vana vangu ndikairwa naye ndikati kosaka kwava zvikanzi vakanga vachitopikisa kuti ko inini munamato yandiri kuita yokuti ini dhaga rangu ritorwe yetsoka yepamhararano iwe iswe mumbiya umu irape uyu ndini ndamuroya here asa avanhu vakati aiwa imimi ndino wakuru osangano munobereka mhuri yese saka munofanira kuita munamato iyoyo ndikati zvakanaka zvino inini handisi kugutsikana nokuti tiri muraini rimwe chete murume wangu anga ari sabhuku anga achitungamirira vanhu vese ava saka kana zvakunzi iye ndiye ngauya apaire munhu mvura yake yetsoka yako kutaura kuti pano zvimwe zvinenge zviripo munyika munonzi inini ndinomwa muteyo wokuti ndinenge ndabatwa kun'anga ndonwiswa muteyo ndomuteyo wamakanwiswa baba nkuru zvikanzi aiwa ndizvozvo amaiguru amainini neniwo izvo zviri kutondinetsa saka ndauya navo Arozo avo vari muno tinotenda mai baba wokutanga wa ndo muprofita wataniti ndo maprofiti acho iwayo alright totanga nababa wokutanga baba makazotara mai apa ndazvinzwa zvamuziva zvamusingazivi uchibva majekesa pamusoro edare pamashoko autaurika ndingati Arozo ndasekuru wangu inini basa rababa wangu ndopatata ndajekesa apa naArozo Arozo vainotongodonha chero mashuro kune nyaya yeBP munhu anga ane BP mashuro kumunhu aitomboti akatopodona totomhanyawo isusu ndopatata ndajekesa ukama mukona muinawo asi kushiramba ndizvozvo kuda munamato ndiyepa munamato kuti isisu takaita munamato yakadai isisu hatina kuita munamato kuchechi pamusoro edare munamato takaitira isusu sekutaura kwaita kuti taitira munamato pamba paAbhuraki kuna iro ratainamata naye isusu ndiye wataitira munamato munamato wataita isusu taitira murwere airwara paAbhuraki sekutaura kwavaita kuti aitewo zvakanaka zvisina akazokunikana zvake ndobva afa kuseri kungoita kuti munamato ndakatosiyanisa ndakutonzwa mashoko iwaya inini munamato wataura rume ndini munamato wandakavaitireni pachangu namunamato wandakavaitireni ndazvinzwa vari kuti izvoni murume wakanzenda pamharara handika otsika unokura dhaga handika varanokandwa mumbiya handika yaida kunzi irape murwere ndizvo here
Aipapa nawo paona ini. Murwere airapwa uyu vakanga ari weukama here navarume neuzoshaika vanyamashi Havana ukama. sei makavati unofanira kupadzira mvura? Aizva inini anombona zvichitwawo inini. Panyaya iyi chandinoziva ndechekuti pakuitwa kwemunamato imi munonamata sangano ripi? Johani Maso echishanu. Vadare vakanga vasipo here panyaya? Vanga varipo. Vari kupi? Ari muno. Vadare apa pajeka kuti mese makadai muri fomu rwaprofit. Nokuti chandinoziva ndechekuti kana muri veJohani Maso wechishanu ukatoona wakuenda kuita munamato uri mupostori uri 1 unenge wangova utsotsi. Minamato inoitwa vadare varipo. Pamusoro edare paitwa munamato iyi pakatore mapostori ese anga aripo vanhu aripo todeka zvoma 60 vanhu ari pamba ipapo. Ayo, imama indira. Ana baba imimi vadare uyai pakai imi makomana imi2 imboendai kumashure picha nava vanyatsowana mukana kana makatobuda zvenyu muri 3 igarai pamashure. Ndinoda kuti mumwe chete wenyu ngaatitsanangurirewo maitikiro akaitika chiitiko chemunamato pamba pababa vaamai avo vakazoshaya. Munamato uyu wakaitwa muitirwo upi? Wakatangira papi uchiperera papi? Imi isu tichisvika mumusha wakwaBraki tatumwa nemweya kunovaka munamato kumurwere. Tichisvika mumusha chekutanga ndakamhanyiswa kunotora mashizha empestridge. Ndochinhu chekutanga. Vapostori taita munamato wapera munamato mashizha aya akazobikwa akasanganiswawo nezvimwe zvane malemoni nechichi wakabikwa nanaamai munamato iwoyo. Ndo minamato yatakatumwa nemweya kunovaka pamusha pababa Rizini wokupara kwaBraki. Ndifunga ndo muchidingo changaiti. hamuna kundipindura. Dzokeredzai tinzi pawandoona sina kunzwisisa. Nokuti izvozvi tiri kuti here matoenda pamusha waBraki matopedza munamato. Tichisvika pamusha paBraki munamato wakaitwa pakapfukama vaprofiti vakadai ivo vakanzi vaite zvakati takazotora mashizha emuti wakati takaita zvakati masimukira amakaita nemapedzero amakaita munamato ndonyaya yandiri kubvunza. Isusu tichisvika pamusha wakwaBraki takatosvika vese vari kutaurwa vanhu vachimanja vanga varipo tinamate sangano rimwe chete. Takatosvika pamusha wakatozara wapostori. Isusu tatumwa nemweya tabva kwatakabva tasvika takanopfukama takanamata. Tanamata murwere wedu ndokubva atorwa mumba ndokubva auya patakanamatira. Auya patakanamatira murwere wedu akatorwa achipfugamiswa ndobva aitirwa miteuro yaakatendererwa ipapo nevaprofiti. Vapedza kumutenderera ndopandakatumwa inini kunotora mashizha empestridge. Zvichinzi pane munamato uruda kubikwa tsvagai malemoni tibike muteuro. Tapedza ndadzoka kutora mashizha tichisvika munamato uchibikwa wababa Rizini wakabikwa nanaamai vakanga vachitoimba mavhesi ekumasowe tiri vachita muteuro ndo vakabika mbiya iyoyo. Takaigaririra vapostori tichiimba tiri pamuteuro kusvikira mbiya yeye yatonhora ndokubva baba Rizini vanoiswa muteuro iwoyo. Vachipedza kuniswa muteuro iwoyo isu ndo nguva yatakabudawo muchivanze tichitoparadzana pamwe chete nemabedu atakaona varimo tikatongoparadzana murudo pasina kana dambudziko. Mune chekuwedzera here baba? Chikuwedza ndingawedzera zvamashoma chete kuti inini seno zvangu ndiri mumwe wadare ndakauyawo inini ndakabata mudonzvo asi mudonzvo ndo mumwe chete womuteuro sekututsira chete kumashoko yasiya kuti ndakauya ndine mudonzvo wanga uri muchena mudonzvo woyo ndo wakashandiswa pakutendera zvakare musha we naye murwere mudonzvo akazosiwa zvakare akanzi agare ainawo. Alright. Pane pasiri kundijekera pekuti pabai vataura nyaya yekunyengera mataura ndesimukuwira wakaita asi pasiri kubata ndepekuti pataura nyaya yekunokorwa kwetsoka kuita sei kupaya
ndipanda kuti ava vaviri vakaindwa sei mumunyengetero usina pabvunzwa nasekuru avo kuti ava vanga vane ukama here nemunhu akurapa vanga vasina kana vanga vasina iva vachakazivisa kuti matongo etsoka zvakaitika sei zvakazovaikudhawo munyaya zvinokuti mundipa kuti mundibatsiri muzore ichangamira isusu tichiuya ndataura mfunga ndikati takatumwa nemweya tiine mbiri yemuteuro yedu isusu yatakauya kunovaka zvekuti avo kunzi pakazonokorwa dhaga inini handina ruzivo nazvo ndinotenda tazida kuwedzera kuti chidai ndinoona ndimi muri kujekesa zvinodurira kuti zviri kutaura amai hamusi kuzviziva zvavataura pari kutaurwa munamato wopamhararano wotsoka manzwa iwoyo ndo wakachamadza amai pavakaitiwa munamato babazho vakabva vaenda kopfa mukubabata tiri kuzvinzwa zvamuri kuti saka zvamurai tinogona kunonoka zvakare ndanzwa kuti minamato yakaitwa minamato miviri wetsoka newekupazira mvura kumeso kwemunhu ari kurwara akapazira mvura wacho ari muno anzi arozo ngavauye kati mbonzwa ngavamboya arozo ndingoti minamato hauna kuitika futi rekupazira watangwa varipo here minamato miviri yatanzwa iwo kana varipo arozo ngavati mbonzwa kuti yaibabatidzwe makamisa maoko aya muchapiwa mukana wekutaura toda uko wakacheka kubva kwamuri vapewo mukana nababa wawandikogara zoti vagare pasi zvakurema garai vapei chewa garai baba tinodawo kuziva kuti maitirwo eminamato maziviro enyu munamato wakamboitwa sei zvakauya vapostori nevaprofita ungatondirairirawo zvinoitika ndani kuti upenyu hwangu hwese kusvikira ndikure kudaiso chinonzi jera handichizivi chinonzi chii handichizivi kutotanga izvozvo chiripo apa vana baba munditeereresewo muri kundinzwisisa ndobasa redu baba taura zvenyu ini ndakabva paumba ndikaenda kwetikarangana kuri kumasoro ava baba ava vafa vanga vatobuda pakazosara kurongewa pakazotosvika shoko kumba kwavo kuti no mangwana Saturday muuye kupi kumunamato kwani kwaBraki inini ndakangomukawo kusini iri Saturday kubva ndatora gemenzi rangu kubva ndaisa bvudzi kubva ndaenda kuyo ndisvike ndakaona pasati pasvika vanhu nguva kubva asvikawo mbi yangu murume wahama yavo madzibaba akasvika kana ndikati ndiri kutosvikawo izvozvo andiwo tagara ndopa akazoti baba zvikati chii chiri kunonotsa kuti tiite minamato yachona takazonzwa kuti no kuri kuuya vanhu maprofita okuku kutaura wakwanagapa mani zvino kuona tide makatiudza kakuti uchanonoskewa munamato dei tanonokawo kubva kupi kudzimba zvino zvisinei takagara nguva kusvikira azouya akomana auya payapa kubva azoronga nyaya dzavo dzeminamato dziyedzi vapedza otora minamato iye kubva aenda kunoturika vakamukondeka akadai su kubva aturika mbiya iye right vapedza zvese zviyezvo zvikachenzi baba ndikati ishe zvikanzi right tinokudai kuti muende mondodi muende pambiya apo uyai kuno ndakasvika pambiya payapa nevaprofita vachona ndosvika payapa zvikachenzi tinoda kuti mumwe mvura iri kupi iri mumbiya omu musabate mbiya iyi itai kusumatira fanike mutsime muyomo kutama kudai chokwadi ndakatora mvura iye kubva ndamwa
kubva ndazomira zikanzi endai pamunhu ari kuhwara muite sei mupaire mvura. Zvino kubva ndaenda paya kubva ndasvika ndopaira mvura iyi yasara imo mukamwa. Ndakazobvunza ndikati manje yasara imwe zvikanzi svipai kubva ndasvika. Ndakazoti papa ndope ndikazobatikana manje kuti ichi chiruzi ichi chiri kuitiwa ichi chiruzi uwe ndiri kupaira mvura uyu ihama yangu iri. Ndoshoko rakazondibatawo inini manje. Ndabva paya tapedza minamato tapiwa chikafu todya. Tapedza kudya chikafu zvakanaka takuparadzana. Inini yangu nzira yedu imwe chete. Takauya tikasiyana, iye akandisiyawo pomba pangu mumohama yake. Inini iwo achidarika kuenda kumba kwawo. Ndakasvika pomba pangu ndikavhura mumba. Ndakangotora gemenzi kubva ndakanda pamubhedhi. Kubva ndabuda panze paye kubva ndagara pane chitombo chiri padhuze nepadhoo. Kubva ndagara. Ndakagara handina kutora nguva. Ndaona nguva mbishana kubva ndakunza miri wangu kuti izvozvo. Ndikati kumiri zvaita sei. Ndagara ndozotonza mwoyo wangu wakudi wakusomoka kuti ndirutse. Ndagara ndakangogarira kushinga. Ndagara ndikati ndopfungwa manje kuti ndirisire pano pamusoro pano hazviite. Regai ndisumuke ndiende kuseri kwekasusu ndonutsira kupi ndiriko ikoko. Ndakabata dombo riye kubata uku nokuku kuti ndisumuke so kubva ndatenderera so kubva ndalowera pasi. Ndakalowera nechichi. Zino rake racho panga pane jecha kubva ndati pfei ipapo. Ndakagara nguva ndope ndikazonzwa miri wangu nyerere. Wanyevenuka miri wangu ndikati ndochidii manje. Ndope ndikazokambaira kuenda paseri paye pendikuda kunisira pandafunga pacho. Ndaenda paya apa ndosvika paya apa. Nguva mbishana kubva ndakusa ndakabvisa zveso ese masadza ndikadya kubva ndapedza. Kubva ndamboti rarei mbishana ipapo. Ndarara ipapo nguva mbishana ndanzwa miri wangu wati fee mbichana. Ndikati zviri nani kuti ndiende mumba. Kubva ndakambaira futi kubva ipapo kubva ndasvika padombo paye kubva ndagara futi padombo ipapo. Ndagara padombo ipapo. Ndagara ndope ndikazoonawo mwana wepanikisidzo musikana. Ndakangosumudza musoro. Ndikati ndiwe nengi here zvikachinzi hungu. Ndikati ndiudziwo amai vako vauye kuno. Zvikanzi yewoye mwana uye amai vacho hana kunonoka kusvika kubva vauya. Ndikati amai ndienda kudeedzai. Kana foni yenyu ine mari yangu haina mari. Kana ine mari kana isina mundivhikire. Ndinogona kuzorebesa ndipakabva patangira urwere hwenyu here ipapo. Amen. Kambe makurukota. Ndiri kuti isusu baba vakaita munamato iwo vamutandika ndivava here maprofita. Ndibaba. Uyu nevamwe varipasera Varipasera. uyai kumana ndivava here kada musirimu uyai musumira ndivava here vakaita munamato wachewo saka siyana uzvo ndivapi vakaita munamato iwoyo Tezere kuno. uyu ndio wanga tinonamata naye kuchecho. Ava vakabva kune rimwe sangano. Ava vanonamata wafuti kune rimwe sangano. Tata akaita munamato uyu ndivava here. Ndivava. Zvakanaka. Vese vakadai. Uyu vanobuda uyu. Alright, zvakanaka baba. Uyu uyu ndiye watikasera naye kuchinamata. Saka iwodzoka Akati mwai ari pera apo. Akati mwai. Akati mwai. Uyu ari pambira. Alipasera mwai mvura. Right. Kurava kuti mvura yamakanwa iyi ndo mvura ine tsoka yababa yakatsika pamarano iye yandikasiyana. Yasiyana. Yababa ide yababa yekutsika. Inde yawo munamato miri. Pada kusando kuti zvakabatana here apa munamato. Munamato miviri. Uyu wataurwa ndo wababa. Wakanzende mumwe yakambia yakati pamukona. Tikadzoka kumashure. Panozvataura mukomana uyu ari apa padhuze apa. Ati inini zvangu ipapo handipo. Uchazorwa motaura. Idi ndazvitaura. Ichokwadi. Ezvozvo baba vakutaura kuti akanyatsoti endai komwa ndoupi? Ndouyo. Asi iwewo wati munamato yorudzi uyo handina kuiona.
chokwadi Iga yutaona baba. Rega nditi pamusoro wedare. Pandakabva kumba ndasikatombozoti kune munamato. Ndaitobva muchitenda kubasa. Ndobva ndatosvika vanhu vatopedza tata munamato yese kana pawakana mvura apa ini nanomboona chimwa mvura ipi iyoyo. Indaitenda kubasa pandakati ndichitobva kumaitenda ndobasa pana pakazara pozo ndatokumbira jira. Makadaro. Imimi baba manzi ndimi makaita munamato wokunwisa mvura. Nguva yamakaita munamato imimi pakanga painani paufo hwenyu imimi waprofita. Pamusoro kusanganisa newadare. Inini andina munamato wandakaona uchiwako mumvura itoakushi. Ndingade kutadza zvokuti ngakunyembere kuti ndakaona mbiya chimiswa mvura wababa. Handisi kurangara zvinhu zvakadaro zvichiitika. Alright, mirai makadaro. Ko imimi imwe nguva anogona kunge varasika husu. Imimi pakaitwa munamato wakaitwa sei? Panga panani ava vanga vapo here baba? Kutaura kwakuita kwakanaka. Asi ni semunhu wenyama. Nguva yekunge zvichivapa uri mweya. Unogona kutadza kuzviziva. Unavadaro. Right. Aiwa. Imimi makadaro manje munenge maakutenderera. Kuma inzwaika imbomirai zvishoma. Nyaya yekumasoro kwacho ndokwatinoenda isusu. Makati ni semunhu wenyama ipapo handina chandinoziva. Chandinonzwisa ndechekuti izwi redu isusu harisi izwi rinofananidzwa nemudzimu. Wekuti mudzimu wakaenda iye anga achitauriswa nemudzimu anosara achiudzirwa. Mweya mutsvene ndewekuti uchienda imi maapa nyama munogona kutokanukawo futi kuti pati mweya sei wambonditsanangurira nhau yakadai nhasi izwi ranga rakandibata munotozviziva. Saka imimi makandipindura muchiti zvinoda vadare imimi zvipindurirei mweya pawakakubata imimi zvawakatokutaurisai munozviziva mungazopotsa chete asi izvo munofanirwa kuzviziva nokuti mweya hausi mudzimu. Ndiri kunyepa here imimi baba? Matauriro andaita ndandichiedza kutaura kuti inini handina chandakaona zvimwe nhambo zvimwe zvinoti changu. Mira wakadaro. Inzwa pano chini chimwe chete panogona kuwana anza mbiri. Matauriro yawaita yekuti kuda inini sezvo ndandiri pamweya handizoziva zvinenge zvaitika. Wanzwisisa? Ndozvawatanga kutaura kai. Ichimira izvozvo zvinodudzira kuti pamwe zvakaitika nokuti ndandiri pamweya handina kuziva kana kuti hazvina kuitika. Ko wakuda kuwandira one side pamusoro right chipfavai makadaro mirai imimi ava ndo vakaita munamato kutaurwa nababa. Imimi baba vari kuseri vaive manzi ibvai panyaya imimi muri kunzi ndimakaswerapo pakaitwa munamato ipapa nevarume vapi apa pakaitwa rudzi rwemunamato baba? Ana baba vana vari kutaura ndo vanga varipo pamunamato iyo. Ava vakazosvika muminamato yavapo. Handiti sezvavari kupupura ndizvo notenda. Apa akaitisa munamato wababa kunwa mvura mbiya ndevapi pavaprofiti vaviri. Mubvunzo nini? Semuteuro watsanangurwa nababa. Handina pekupokana. Wakaitwa nevapi? Pamaprofiti vakaita. Tati pavaviri ava akaita munamato ndeupi? Vakamira ka. Asi manzo ndakutaura kuti imimi ndimi makaita vapi? Vari pasi ndo vakaita munamato. Munoona kuti yachigara izvo pasi. Munoona kuti imimi vana baba tu imimi makaita sekuti mweya mutsvene kana maakudare kuno mweya mutsvene munoutora semudzimu. Ipapo tunopesana. Uyezve zvinoita sekuti shuwa rudzi rwemunamato rwamakaita makaruita rwine chimwe chinangwa chekuuraya vanhu. Inini handimboona paine chakaipa kuti kana makaita muteuro hamufanirwe kunge muchirasika mumaitiro amakaita pamunamato iwoyo. Chiri kukupai kumbotiza pamunamato wamakaita maiziva kuti izwi ndoraitisa munamato chii.
Nekuti kana nanhasi munofanira kuramba makangomira pamunamato wamakaitiswa nemweya muchitsanangura kuti icho kwadi munamato wandakaitiswa nababa ndiwo ndakatonzi ndiite izvozvo nemweya nokuti muri kusiya nyaya yacho kumweya. Ko imimi sei muri kurambira mweya wenyu kana uri mweya waMwari? Nokuti chandinoziva ndechekuti chero nhasi musungwe, chero mupirwe mhosva, imi chenyu chandinoziva kana zvazviri zvekumweya muchitobuda muno munofanira kutodzosera kuizwi kuti maona here nyaya yepayava iyi nyaya haisi yangu ndeye mweya. Ko imi sei muri kutotanga kutomborambira mweya kuti hauna kuita, vakaona varipo kuti makaita. Imbomirai mimi tiri kuda vanzi vakaita. Inini zvakese zvakaitika ndichikuziva handisachanda kangana. Ndifunga matsanangura aita baba mudai tichisvika mushanga kusati matsanangura zvingatsanangura. Muri kuramba here zvataurwa nababa avo kuti akaita munamato ukazomwiwa nababa avo nemadzibaba avo ndimi. Muri kubvuma here kana kwete? Ndiri kuramba. Pamusoro sei ndati ndiri kuramba. Inini takatowanda tiri vapostori vakawanda. Baba aro avakagara pamuna vaJanuary. Ndibaba vamudariwo nerimwe sangano. Vatikangosangana papi vasina chokuita nomugwere kana nomusha ungatendera. Tisina kumbodanana kuti yaitite mutero. Vakati kusvikawo isusu takasvika nevana. Madzibaba mukuseru vambotaura vambokupura vai. Kupurai muchinhu kafuka zvakwe. Vakaita munamato umbiya ukazomwiwa namadzibaba avo ndivapa. Right, 2. Iwo ukamira munhu akafa pamaitira airwara pamukaita munamato ainamata nemaprofita ava kana kuti nemimi osangana nemimi. Right, iwe ndanzwa uchiti baba vanga vasina kana chokuita ipapo isitakawo ipapo vanga vasina chokuita. Imimi novava vanga vasina chokuita nomurwere ndovapa. Pamusoro isusu tiri kumasoro baba avo vakatauriswa nemweya muchena tiri kumasoro kwatinomatira nevadarisa. Wakanzi baba harizeni varwara endai munoita munamato. Ndofunga vadare vakati handeitese ndikangoenda somburuto womusangano tonovaka munamato. Tichisimuka tichienda hakuna vakafonera vachitigwa tisangane munamato. Ndokati mupostori kumasoro kana munodaida dambudziko ritaura nemweya tinongoenda tichina muteuro. Sure. Tikasimuka takadi takaenda. Tasvika isusu ndakatoshandisika nechona umwe wapostori vari papi. Ndikatobvunza vadare kuti asava vanga vadedzwe kuti vaitise kumunamato. Ndikamuudza zvichidzi pane kurangara hamba kuti kune vapostori kuti vari kuuya vakaita rudo kuti sinzi kuuya vamwe vapostori handeitese tite munamato. Asi mumataurirwo aya ari kuitwa nababa ava ekuti inini ndakati ava ngavapotana vamwe mvura mumbiya handina kudaro. Akadaro ndiani? Pamusoro chakandiri. Ndifunga upi aiwa ndiri kutoramba kuti pakati pedu pana baba vanondomongedzera kuti akadaro saka ripi aiwa chimira makadaro imimi baba imimi pari zvino tiri kuti akanwisa baba ava muteuro wembiya ndimi akaita muteuro wetsoka yababa veve vakafa vaendiani imimi wokusumudza ruoko imbomirai hatisati kana tatombotaura imimi wakaita muteuro wetsoka yakoyo kana ndisingakanganisi zvangu vanenge vava zvakare asi ndandijeke ndichiti ana baba vanogona kunge vachida kunatsanatsa asi isusu tichinamata kumasoro miteuro inongoipa miteuro zvavaifanira kungojeka vachiti ana baba vakashandiswa sevadari pamasoro. Saka isusu tichinamata tinozi ana baba ndo vatungamiri vedu isusu vanochengera vana ava. Saka ndosava vakashandiswa kumbire mutoro uyu asi mutoro yakaita waida kuraramisa madzibaba avo. Tanga tisina kuita mutoro wokuti baba vanzi vazofa. Right, mira wakadaro. Unoona zvawabvunziwa. Hazvisi sei munhu akazofa zvanga zviri zvokuuraya here. Wabvunzwa nogurukota kuti vakaita munamato wotsoka wababa vakatsoka yababa vakazofa ndovapi. Ukati katisikakanganise vanofana vari kuvava zvakare handiri kuona asi wangouro wokuti kudai nokudai unoziva pano zvimwe zvinhu zvagara zvinoitika pazvizouraya guchu chairo varume munoriziva rinomwiwa kuti mugone kurara stereke nevakadzi rakauraya vanhu 6 guchu rabikiwa. Saka apa pachikutaura kuti munamato tatoona result rekuti munamato yakaitwa iyi tikatora mashizha zvezvi zvamuta zvomudistrict zvinoshanda kwese tikazvipa mvura kuti timwe handifunga kuti tingafitesa. Saka uyu murume ari kunzoko
akudaira kudifenda kuti ko sei akomana tanga tino chisungo chedu maakusvibirani inini izvozvi zvichazoita chokwadi chibuda nechekuti iwewo hausosangano ripi iri wambona masadare ndeyo sangano ripi masadare muri rosangano ripi kuno riri rokukura nematono muhwere kana kuti rakauya nemaprofita muri rosangano ripi rakauya nemaprofita rakauya nemaprofita manzwa here kuti masadare muri apa mataura kuti hakuna kubva kwamboitika munamato wakadai chokwadi satina kuona aiwa titaure zvatisina kuona murao wedu hautitendere kutaura kuti hatisina kuona imbomirai zvenyu chandaa ndichikumbira inini chandaa ndichikumbira kuti nyaya yedu dai yaibuda zvakanaka. Munoona nyaya yekuswera muchitenderera inyaya yakatoipisisa. Rudzi rwemunamato wamuri kutotaura wembiya iwoyo chero muno makange muine vamwe vapostori vekumasovo izvozvo hachisi chinhu chekutanga kuitwa ichocho. Minamato iriko asi imimi chinhu chiri kundishamisa muri kutoramba rudzi rwemunamato imwe yatotoziva kuti inoitwa kumasovo kwacho chinango chamuri kuirambira. Ini nenda paviri manje pekutadza kunziva kuti muri kuirambira kuti makanga maitira kuti muuraye munhu here kana kuti muri kuirambira nyaya yekuti munhu akazofa here. Nokuti hapasi pese chero munhu akaenda kuna dokta akanorapwa na dokta ane mbiri anozikanwa havasi kufa here. Imimi ndiri kuzoita mubvunzo kwamuri vaprofiti imi kuti sei muri kuramba munamato yamakaita iyo yaiva yekuraramisa munhu airambweka kutobuda pachena ichokwadi rudzi rwemunamato rwatakaita nanhasi imbondimirira ikamutange manditeerera munamato ishu watakaita asi donzvo redu isusu harisi repakazosvikikapo kureva kuti kukundikanawo kwatakaita kutoita muteuro asi izvi zviri kutaura zvokunzi takavauraya izvi aizvozvo hatizvizive donzvo redu raivapo ende takaita ipapo mune mabuda chokwadi ende rudzi rwemuteuro yoga iriko kuvaprofiti. But inini ndiri kunetseka kuti sei muri kuramba munamato yenyu wakanga uri wei. Ipapo ndida kuwedzera nechidai pamusoro ndoona kuti muno mutakazara vanonamata nauyo kunamata yacho tinoiziva zvakasimba uku ndokubasa kwedu manje pamauya uku zvakuri kubasa kwedu nauyo kuti pamhararano ndiyo n'anga manzvaka inobaya manzvaka saka baba vakafa kumasowe hakuna munamato wekuti munhu enda unogezera pamhararano tsono hakuna tsito pamhararano chinonzi pamhararano zvinodurira hushereketwa. Muri kuona kuti vanhu ava baba ava mukaitira izvozvo havachisipo. Muri kuona majeka pari kududzwa kuti pakatsikiwa pamhararano pabva patohwa ivhu rienda rabva radirwa mumbiya zvakachinzi chwara paino murapiro uyu vakapona here. Saka tiri kududza kuti kumasowe kana muchida izvozvo zvomasowe zvacho tonyora pasi sangano renyu tenda kuvakuru oJohani Masowe tonzwa kuti munamato yekumasowe iriko here yapamhararano inoitwa nevanhu vanoshereketa. Saka nokudaro saka mukuona nhasi una amai ava vauya mukati modaro muno mumamambo nokuda kwokuti iko pano chiitiko chakazoitika chokuti baba wavo vakafa. Saka tikedza kutaurirai kana kuti muri vaprofiti nhau iyoyi tinoona zvakawanda zvikuiswa mamhararano isi tanga tichifungidzira kuti ndanga chiri kamutanda imi muchiti muriwo kumasowe hakuna. Chandaikumbira inini baba ava vakaitiswa munamato wetsoka vainamata here kumasowe kana kuti aiva mupostori mudari aiva mudari wamainamata naye wacho wokurwara ava baba ava vainamata futi kumasowe sangano iroro. Inini chandaifunga ndechekuti imimi baba pakuitwa kweminamato iyi ava vaprofita ava nevapostora makanga mavakoka here kana kuti zvii zvakaitika vakauya sei ipapo ndopezvisinganyatsi ndanzwa vachitaura vati zvarongwa kuchechi ava vakazoenda kumurwere ndokwavakazonzwira kunzi kuno vari kuita sei vari kuuya ndosaka zvakatozononwa kunzi dei matuudzi akatanonoka kuuya nokuti tatagarisa papi ipapo handizvo ava vakaenda vasingazivi kuuya. Alright, pamwe pechipiri panaida kubvunza mubvunzo kuna amai imimi amai kuti muve nemuono wekuti apa pane zvakaitwa nevaprofita pane here kumagariro amune fungidziro nawo kuna ana baba varapa
kuti izvi zvavakazoitira murume wangu izvi zvinogona kuva zviri ndizvo zvazoita kuti vafe nechikonzero chemagariro amakagara muchiita kuburikidza nevarume ava. Nyaya iripo ndeyekuti ivava vese ava vakanga vari musangano raitungamirirwa nomurume wangu, asi vakazobva vakanavamba ravo sangano ikoko kwana Gapo. Saka ndakazvitora ndichiti ndofunga ndozvavakatiza kuti vainetswa here nouyu nokuti panenge panyaradzo dzavo kaparufu hwavo kwakasumuka muprofiti ningi mupostori akaparidza achiti imimi hakuna sabhuku anonamata nokuti kunamata kwake sabhuku anenge achishungurudza vanhu pamasowe anenge auda kutora kusabhuku wake kuisa pamasowe. Saka zvese izvozvo zvakandinetsa kuti ndofunga vanhu ava vagara dare rokuti vauraye murume wangu. Pane pandandichida kunyatsonzwisa pekuti murume wenyu imimi nevarume ava kuyanana kwavo kubva ava vabuda vanga vasina here yanano yakanaka pakugarisana. Pamusoro inini ndingataurawo inini zvangu na ndaitoona sababa ndaitowatengerwa mapiritsi eBP vachitonditi ndiunzirwa mapiritsi ndaitowaunzira mapiritsi dzimwe dzenguva BP yatoti kana katonzi yakwira vaigona kutiti mwana uye nemalemoni kana ine zvakati uzondibikira mutero nemutero ndaitowabikira BP vachitodzikira. Imimi magara muri kusangano renyu? Ndasina dambudziko nawo paugara kana pandakatosvika makadaro nekuti chatiri kubvunzira nyaya iyi zvainoita nyaya iyi munoziva here kuti pane pamwe pekuti chero vanhu vakapopotedzana kune izwi rinoshandiswa nemumwe munhu kuti uchazviona munhu iye anogona kutourayiwa nemumwe munhu nhasi mounza munhu kudare munhu akati uchazviona asi pakuzofamba uchazviona munogona kumuwana asina nyaya kuine mumwe munhu akahwanda kuseri. Izvi ndiri kuzvitaurira panyaya yekuti kurudzi rwemunamato yakaitwa tingave nekufungirana asi ini ndaikumbira kuti parudzi rwaana baba ava vaifanirwa kunge vaine chibatiso chimwe chavakatanga kumbofamba vanhu vana baba munini vana vababa ava vombotanga vanyatsoita tsvagurudzo izere nekuti rudzi rwemunamato yataurwa iyi kai kuti tinyatsosimba kuti shuwa heye vanogona kunge vakaurayiwa nenyaya yemunamato iyi ende muri kuvimba kuti pakaita mazuva anenge 3 days varitori vapenyu dai pakati ipapo imweni yenguva taitofungira kuti ana baba vashandisa poison yavaisira baba ava kuti vavauraye nezvikonzero izvi pati rudzi rwemunamato iyi iyo zvikangaidze vehukama vakafamba hamumbowana mumwe chete wekumasangano aya akaita nyaya iyi. Ini ndose muonero wangu paida kuti ana baba vehukama vatange vaita tsvagurudzo panyaya iyi. Ndinomaonera ndiri kuzviti munamato iwo wakanga usina kuchena because varidzi vakaiswa munamato kusina mazuva vakatanga kuzvinumunda nemunamato iyo zvachiitiswa vakatanga kuzviramba vakakuwanza kuti ndinoita izvi because zvakadai ivo pachavo vakaitiswa vakanga vazviramba pachivanhu chedu munhu wakapazira munhu mvura zvinenge zvichitaura kuti mupaziro umusunungure iwewe ndouno zvinhu zvipi zvakafanana naizvozvi. 2 ivo pachavo semadhokota vaifanira kupazira vari ndivo kuda kusunungura munhu yemurwere airwara kwete kutuma mumwe munhu unotungamidzwa pamberi ndionori wachipikiri otisi. Tinoda kuwedzera baba ava vari apa mumwe wemaprofita vari kuti ini ndasina dambudziko ndaimbowatengera mapiritsi eBP nishiva pamunamato. Muri kuziva kuti imimi mukupupuhwa kunzi pakavakiwa munamato mamusati masvika norudo hwenyu hwachewo mamusati maita ampwata ndozvada kuonesa yakoba imiwo rudo apa right regai tibva tapita tisati aipiwa ndakuda ruoko rumwe chete randaona rakasumuka vasanga vachisimudza maoko aya apo simukai imimi amai ukachimanja ikatimbonzwa amai avo imbomirai baba mirai zvenyama yavatauri. Ndakati ndezvenyu aiguti makuseni iri mani zvakanzi inini ndakaenda uko kuda kunoona Disney. Tasvika ikoko kwakanzi kuri kuuya maprofita naye azosvika asvika pakati vakatanga kushandira vachishandira vakatotaura kuti ndakapinda nditora roso tibva taenda tese
vachishandira kudaro. Inini hanzvadzi ndakanzi ende pamararano huru inopinda muno mumusha. Vachitsanangura ndakabva ndaziva mararano ipi iyoyo. Zvakanzi ndaenda ipapo ndakateerwa nemusondo. Ndakaenda naye pamararano ipapo zvakanzi tsikai tsoka yenyu katatu. Hanzi ndakatsika katatu. Ndimana ndinokora idhaga ndimana tsoka yangu. Vaenda vakabata dhaga. Hanzi ndakasvika ipapo ndakati iri dhaga muda kurishandisei. Zvakanzi ndizvo dhaga iri richavangudza ivo ndo vanoziva zvichashanda dhaga iroro imi mahune inazvo. Takutiudza ivo vatikupa dhaga ndivachitaudza mashandisirwo avo. Ndakati bhuti muno chokwadi here? Zvakanzi hanzvadzi saka ndauya kuzokudza. Ndakati manje bhuti tiona ini ndikumhanyira kudharireni. Zvandiri kumhanyira kudharireni ndakadzoka manheru. Tinozopedzesa nyaya iyoyo. Zvakanzi chokwadi bhuti sisi izvozvi zviri kundinetsa. Anga ari munhu mukuru festival nemba medu ini ndiri nhamba 9 mumba mavo. Asi vaindishedza vachiti sisi. Zvakanzi sisi nanhasi zviri mupfungwa dzangu zviri kundinetsa. Toya musi wacho manje iyoyo ndanonoka kudzoka. Ndiyo manje yadonha hanzvadzi yangu usiku kumapasti 1. Hatina kuzokwanisa kukurukura. Ndichiti ini zvandanonoka tinokurukura mangwana makuseni. Makuseni aye takazokuma yabatabata vati wakukarana. Kusvika vazofa tisina kupedza nyaya yedu. Ndichidzoka pamusoro, ndichidzoka pamadare ayo akagara kumberi azviti madare. Haasi madare esangano rochipokoteke rainamata hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ndianga ari mudare wechipokoteke nababa Rosa. Ava vane sangano ravo ravanonamata rinonzi Ziva Jena. Kweta avo madzibaba ari bhati vanonamatira kukajokoto. Ende shuwa vachidaro ndakavabvunza kuti atari munamata wacho ndiani vakati Tinogapa. Inini handimuzenge vangamuona nhasi. Muno ndatobvunza kuti anonzi Tino ndoupi. Ndibva ndanongedzerwa kunzi Tino ndevavo madzibaba vakabvumbata vane tisheti yegirini. Ndo vakanzi ndo vakati ende muno kuratidza. Alright, regai tanzwa kutaura kwenyu mumwe wekupedzisira. Baba vaya simukai. Nauya ndikuda kuti ndingoonesa ndekungoti akafa uyu ndiye mudare wesangano dzekutaura zvasamari. Ndiye aitofanira kutopa mutemo vana ivava kuti zvamunoda kuita zvaiva titendere. Ivo vakatambira zvisingatenderi. Tovatinotozoita hazvitenderi pamhara. Asi vakatambira zvo zvatinozodzidziswa tinoondorora vaprofiti. Saka pakutadzirwa kwazvakatiita ipapo ndaona pane kutaura kwaita baba vataurapo vachitizvo vaida kuti dai vechikamu patsvagei mupauro pakatambanuka zvakadii. Maita basa baba nekutaura kwenyu. Regai nditi nyaya iyi tichazoikumbera svondo inouya, asi zvabuda pachena kuti munamato wakaitwa nekutsanangudzwa kwanga kuchiitwa pano. Munamato wakaitwa asi chete nekuda kwekuti pakazoita rufu ndorwakutywa varuma. Asi hazvityisi kana tiri pana Mwari. Ipapo dai makatumira pangoni mutotara nengoni izvezvi zvatinoziva vanhu vari vanonamata. Dai muri izvozvo makatopfeka magemenzi enyu kuti mambo zvati kutotaura idzi tapamweya tiri pamweya tichitopikisana panapa. Aiwa katakutaura tikudza zvamai vanenge matoita izvozvo. Makadai makatopfeka nguwo dzenyu chena zvamakangonzwa kuti tichashedzwa nyaya itashedzerwa ndeyakati sezvaita baba wavo. Makadai makatoshonga nhumbi dzekurwa nadzo muchitotungamirwa nengoni dzacho. Tichikubvunzai muchitaura muri pamweya ndokuratidza kuti nyaya iyi hatisi kuiziva kuti kuiziva. Kasi zvamataura kuti dzimweni dzenguva ndakazvitaura zvinoda kuti handichaziziva. Saka tiri kuti nyaya iyi regai tiijambise svondo ino yatinenge tiinayo. Haisi mhosva kana mamakati ana baba ivavo nokuti ndo vakatakura chechi. Ndozvadamonzwa murume wati ndo ana baba vechechi vakatakura chechi. Zvichida pamwe wakapazira zvichida pamwe wakanoto munhu ararama. Membobuda pachena panenya kuti panzi pakazofiwa saka yakuti hapachapindika apa. Aiwa sirizvo. Regai nyaya iyoyi tizoona seti tsvagiridzo dzedu. Ndinoziva takachenja nemadzimambo echidiki but taita tsvagiridzo dzedu nemamwe madzishe madzimambo. Nenyaya iyoyi tinoikombera chete kusvika yapera svondo inouya. Ijambise sekretari izopinda naye zvakare svondo inouya. Amai tinokutendai nekuya kwamaita. Musacheme ndozoti ishungu dzamenadzo. Musacheme asi tichaita kuti nyaya iyoyi
tiikombere mune zvakanaka. Manzwa kutaura kwangu? Tichaikombera mune zvakanaka. Varume, itai kuti svondo inouyayo patinenge tine dare redu zokai sekuya pamaita tipedzise nyaya iyi. Kana muchinonamata unorara kumazuva enda munorara mazuva muchirarira nyaya ipi? Iyoyi. Endai munorara kumazuva muchirarira nyaya iyoyi. Tiipendere mune zvakanaka. Chokwadi chibude pachena. Handiti? Ndandakukumbira hangu kuti chienda kwende zvandataura kana muri vanzi vengoni ende munozadzisa chiprofita. Handiti? Ngachizadziswe muno vanhu vakaungana chinzwa pane chokwadi chinobuda. Handiti? Vadari endai munoita basa. Handiti? Endai munoita basa. Muzouya muno muchitaurira kuti aiwa takazonorotiswa takazotaurwa kuti nyaya iyi yakadai yatopera. Handiti? Saka takusunungurai muzodzoka musi weSaturday unouya tokukombera nyaya yedu. Simukai zvenyu.